Sekretari achinyora achinyora mabhuku ake ngatifambise nyaya wapikise mhiko wapike wagara wakapika mhiko maistori batenze wenyu kuti ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare raHeadman Chigodora. Ndinoda kutaura chokwadi pamberi pedare raHeadman Chigodora. Kwete manyepo. Kwete manyepo. Mwari ngaanditungamirire. Mwari ngaanditungamirire. Tigarai henyu kwasi. Maistole. Ishe wangu. Ine nyaya tiinayo panapa. Tinotenda. Iri pamusoro pa maimutanga na maubheni kureya. Pamusoro pemudzimai wake. Nyaya yakapinda mudare munomu. Paine kumhangarana kwakanga kuripo pamusoro pamamutanga. Vachimhangara maovheni pamusoro pemukunda wake wakanga akarorwa musha mwakureya. Zvichinzizvo mwana wayo wakaenda musha mwakureya aine pamwiri. Aenda kuenda pamwiri pakaende kuite dambudziko rakaende kobuda mukugara kwakanga akaita musha mwakureya. Dambudziko rakaende koitika ipapo ngere kuende koti mwana wayo wakachizorwara here kana kuti wakanga akuite problem yekunga ari kubudisa mukaka here each and every time munhu akatakura. Mwana akazoende kobatsirwa kubatsirwa kwakaende kuitwa anezi akauya namai vamaovheni. Waripere mai vamaovheni? Uya mugari pamberi apa mbuya. Vakachizouya kumba kwenyu namai vamaovheni namaovheni here kana anga ari pandikazivi. Asi imimi ndimi akachizomutemera nyora dzinokwana kuita 16. Dzinobva pasi pemazamu nepamusoro pemazamu nekumusana here muchide kuti mukaka uzorore kusasaramba uchibuda sezvo wakaramba uchibuda kana kuti wakaende kopere kobuda mwana uri kuzi une dambudziko rarusangana naro kumusha kwake namai vacho adaro mwana namai vacho varotaura kuti izonyora izvi takazvichekerwa kwamaistone saka makaona achitumira Simon kuti muye mutitsanangurire kuti nyora dzemakanga muri chekera dzakanga dzakamira sei uye dzinobviswa sei regai nditaure pamberi pedare raHeadman ndisingatauri manyepo inini ibasa randinoita rekurapa vanhu ndarapa vanhu vakawanda ava vakauya nemudzimai wavo achibuda mukaka inini handitangi kumhanya kotsvaga kuvhara mukaka ba Headman ndinotsvaka chikonzero chaita kuti mukaka obude mweya wakandidzidzisa kuti mwana uyu ane nyora. Ndakabvisa nyora handina kuisaba kupika tenzi wangu wakudenga maoko angu ayakachena ndo zvandinoziva Headman. Zvakanaka. Ngatitiyo musikana kubviswa kuenda kwawakaenda kuna maistole wakanga vari kuchekera nyora here kuti wakanga vari kubvisa kuchekera wavakachekera vakaisa chii vaisa bota remabanana ne salt Saka maistole kana wari kuti ndakaopara nyora uyachiti ndakachekerwe nyora inini handigoni kuendesai kunganga ane simba rokukuendesai kunganga ndimambo ndandinenge ndakuita nenge ndako kuti tsvagai mari dzetransport ndimi nondikwidza musi wa23 ndiende kosangana nemukamambo ukupai nganga nomupurisa wamambo muende kunganga muende kuoneswa mwana wekuti nyora wakatemerwa nyora dzoro here maistole wakanga wari kupara nyora here zvanga zvakamira sei varaizobhazwera bvunza henyu. Ndinoda kubvunza pane mwana uyu. Ndane 3 years ndamushanda. Pasina chandakapiwa. Ndane 3 years ndamushanda. Nyora dzacho dzaari kuti ndakaisa ini ndakabvisa. Mukaka wacho hauna kumira here wandakamurapa. Wakamira here mukaka? Iwana. Saka nyora dzacho ndakaisa sei? Sorry. Kuisa nekubvisa inini Headman. Mirai tibatsirane. Ndirabatsirane kuti mukana vari kunze. Headman. Inini ndikaona munhu aine nyora. Kana nhasi dai paine ane nyora dzanetsa. Auya pano nedare renyora. Ndidaidze ndiite muchiona. Ndinoshandisa reza.
ndoshandisa tsono, ndoshandisa mubanana. Mazvinzwa kuti mei, nedota, paraffin, salt, kubisa Nyora kwete kupara. Ndinobisa, pandinobisa panosara mavanga baba. Chakuitika ngechekuda zvemaistole. Imi muri kuti mwakapara Nyora. Handizvirambi nekuda kwekuti pezvakanga zviri kuitika ndakanga ndisiripo. Tinotenda. Saka vari kuti izvo imi muri kuti mwakabvisa Nyora. Iyo vari kuti vakatemerwa Nyora. Kuti nditsvake huchapupu hwekuti imi hamuna kuchekera Nyora makabvisa. Kunditi zveuyu wakaita zvekutemerwa. Handisiri muprofita, handisiri ng'anga. Saka handina simba rekuti ndikubudisei kuti endai kung'anga kwakati ndokupai mupurisa wangu. Zvandinenge ndakuita aneraramiro iyoyo ndimambo. Mambo ndiye anopa mupurisa wekuti endai kwakati modai. Baba basa iri ndakariita kare. Ndakariita kare basa, baba. Mukaona atonetsa pano ndidaidzei. Ndiite basa iroro, ndashanda nyika ino. Asi ndakazorwadziwa nekuti vakapabhurisha zita rangu ini ndisiri pano. Nai makanga maita zvamaita nhasi. Ndoda kutenda Mwari. Zvino zita rangu rakaenda kure baba. Rinogadzirwa nei? Zita renyu kuti rizobudiswa maistone ka. Rakabudisirwa mudare munomunzi. Dare chibva raita simba rekuatora. Kuti baba ndaona muchitonga nyaya zvakanaka. Ndikauchira ndiri kuseri. Iya, haina kutongwa zvakanaka. Havatangi vandiparidzira zita rangu. Handisi muroi. Chinoita ngechekuda zvemaistone. Regerai ndikubatsirei. Nyaya zvainoitwa. Mayawo vakamhangara mukwasha wavo. Vamhangara mukwasha wavo vakataura nenyaya dambudziko riri pachinyi riri pamukunda mirai vakatsanangura nedambudziko riri pamukunda wavo rakaona ari mushangwa kureya vatsanangura kudaro zvezve pamusoro pekunga takubvunzisisa ndopakaende kobuda zita renyu imimi kuti ndimi makamutemera Nyora zita renyu rabuda rakabudira mudare munomu rabudira mudare munomu ndopakuti vasamonei vauye vataure chimiro chevatemere vakaita Nyora kana kuti mabvisire vakaita Nyora sematsanangurire maita. Saka imimi zvendiri kutaura kuti mufambe imimi. Haisiri mhosva yekuti mwakatemera Nyora. Ndoda kuti kana mazi mufambe imimi, munofamba zvekuti makuende kocheneswa maoko enyu. Kuti Nyora dzemakatemera mwana uyu dzaka kuchekera kwamakaita kwakuru kwakuchekera kuti mukakaomire kuti mwakabvisa Nyora dzekuti mukakaende komira kofamba. Mapedza mapedza kudaro maonekwa kuti mwakachena. Ndimwe mwapo mwako claima deformation of character kubva kune vanhu ava kuti mwakandipomere mhosva mukandisvipisa zita rangu dare rochora zvakamira sei hapana kuti isingaitiri nyaya ndafara zvikuru ndiri baba vaMalvin chinhu chandifadza madzimai vataura chokwadi handiti saka tamirira kubva kwamuri changamire kuti tichiona kuti handiti mukaka wakamira dambudziko rakange rafambira mwana wangu kuti mukadzi wake abatsirika handiti takuda kuti tisunungure mai ava naMalvin naiwo kuti pachionekwa kuzi Nyora dzakaiswa nani sandizvo here chief ndozvinzve zvandifadza kuti tichinyatsokuona kuti dzakaiswa nani nokuti mwana wangu akaenda kudokobatsira mudzimai wake angari kubuda mukaka. Mukaka ukamira handiti mbuya vari kuti ndakabatsira zveshuwa ndopa pane dambudziko racho ndatenda ehe ini ndiri baba Stole ndiri kudo kubvunza kuti pane 3 years apana paakafamba here nguva saka regange kudzoka kuuye kwetiri kuti taane dambudziko rakati ngekuti todo kuziya kuti pane 3 years pane kwaakazofamba tode munhu wacho akamataurira. Alright, I'm sorry, kudare. Ndangandi chida kuedza kutsananguza zvideki kune mwana musikana nevabereki vake kuti mangwana muchenjere kuzotsvanira kata. Nyaya yangu bedzi inonyanya kutsananguza panhu chipanhu padeki panoti Malvin pakutanga wakati pakanzi mai wacho ndo wakaenda nemurora. But apa tanzwisisa murapi wakanora. Echiti uyu wakauya nemukadzi nemurume wake. Asi ndinofara kuti Malvin pepe paiti inini ndakaenda kuti munhu arapwe nekuti pambedha painga pakati chakata mukaka ndozvaimuka zviriko. Ndafarira kuti mwana musikana wataura chokwadi kuti zviro kwazvo mukaka wakamira. Chakaendesa vanhu kwamaistole inyaya yekurwara mukaka waibuda munhu asina mwana.
Saka ndiruda inipa ndo viringika badzi padiki. Pekuti izvezvi kuri kushipa kana kuti iri nyika social media muprofita wapushikwa ndowe kufesi asi zvapushikwa ndowe kufesi asi basa akaita munhu akarapwa ndo saka pa 3 years ndo pano vhata asi zvinhu zvakaita for free akuna kana mari akaendako saka nhasi nokana tikachizofamba zviya zvamboitwa nomwe mukomana musoja uya kuti inini ndakazofamba vanhu vamboti ndinozopiwa mombe 20 ndinoda hangu kuzoziva kuti my stole akazi chokwadi akarapa mukakao kamira hapana chaakaita ko imimi vanhu vanoti hanzi my stole akapa mwana nyora muchazodi yes point point. Yes. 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 Right. Yes. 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 Atina pata kamboenda naye pamuprofiti pang'anga kumuchekera senyora. Right. Two. Imimi makaona kuti mwanawo ane nyora. Ndoza ndakubvisa nyora. Isusu nhasi takuchizona kuti pane nyora asi takakura naye asina. Right. Regerai tipapindure ipapo vamutanga. Chinokwanisika kuitika mukati mwekurarama matemerwa anoitwa vanhu vanyora vaka. Hamuzvioni. Muna na ano mtemera nyora uyu anenge asiri munhu anototi nje physically kwati twa kamwana kenyu kari kuamwa chako imwimuka munokwanisa kuenda nako pano munhu unobatsira kwasi kamwana akakatemerwa nyora dzekuroya kanenge akatemerwa live kanobude ropa asi dzino bviswa nyora izo zvezvo saka inini pendaka ndoda kuziya ngepe kuti pane mwana uyu kana kuti pana mai vacho kana kuti pane imimi panyora dzakatemerwa mwana uyu dzakazi Na maestole ndio atemera nyora kana kuti dzawari kuti wakabvisa nyora nyora dzakatemerwa mwana uyo kufamba kwemakaita dzakanga dzichizingedze kuroya here ngedzenyi Right Pano avano ari trevo vari kunyepa zvaruta ayambeya ruta nawo badarwa But vakatora ngapatenge mabhe angatanga atarda mombe vati andisha kuti ubvise mombe because chi Uri ndindi mama ko ichi I friend yangu. Tenga ma blankets 2 day sister yangenge ende igara naye kumba kwa Movin. Iripo pakatenga ma blankets 2. One rakapuwa mesh, one rakapuwa mpya stole araba. Handika. One, two, izvozvi muri anesa ripero tans pane 3 years. Eh that 3 years. But ndikufamba izvozvi I think ndane one almost 2. Wanga supposed kuntrola but zviri kuramba. Kufamba zviri kunzinyora dzavaka izvo. Saka mudoti ndine. Mirai henyu. Ndati nini? Kufamba kwemakaita nekufamba kwemuri kuita nyora dziri kuzi kudini andisi kuchazororwa kunze kwekuti dzazobviswa nyora idzi kuti maoveni pemakafamba mukazwa kuti mwana uyu ane nyora makatongofunga kuti regai tirapise mukadzi wedu tiri tegandidzi asi kudai makangowanawo wisdom kana kubvunzana kuti regai tichitore one of the family yemukadzi tichitaura kuti mwana wakabereka chaakabereka uyu Ameno monero wangu. Kwete kuti ndinokuprema iko yapo ndipo kwawaya mukadzi mapedza. Pa sorry vada. Ndode kuto petuka kuna vari kutaura. Ndinoona sekuti kutaura kwakaita maruvi. Ne mubvunzo mwapa maruvi. Zvaende kuti siyane pichana. Maruvi nana kuende korapise nyora. Asi maruvi wakaende koona kuti mukaka uri kubuda handizve. Regai todini torapise. Pakaende kuna chiremba wake. Chiremba wakaende koomise mukaka kuti usadini usabude. Chiremba uri kuti inini ndakaona paine nyora. Ndo dzendakabvisa. Haana kupamidzire kuise dzimwe nyora ba. Saka zvakuenderana kuti ava vari dziwe mwana. Nyora dzavari kuona nekufamba kwavari kuita kuzosvika wauye kudare. Vari kusangana nechikamu chipi. Azi chekutadza kuroorwa. Pamusoro yevarume. Maovheni unogona kunga ari right. Pakuda kurapisa mukadzi wake. Asi musoro wenyaya hauna simba rekutora mwana wemunhu kufamba naye wabereke wake vasikazii. Tichiri ipapo mina ndibofambe. Ndoparikusungirira maovheni. Saka
Urudo rwake rwekutarapisa munhu mukadzi wake rwakanga rusina kushata ba. Handitika. Asi kutora mwana wemunhu kufamba naye ndizvo nhasi zvakukonzeresa apa nhasi apa. Kuti paende kobuda kunzi ndaitibatsira mukadzi wangu aya wozoshamisika wozoto mwanone musuya wanesa ari panapa. Mwanoyo wakatorwa papa tonona onoona nemweya. Wakaenda naye kusiku kudzasuku. Wakaenda kuonekwa kunzi nyora dzanga dzitoripo. Saka kunangwe move nanga ari kuita zvakanaka hazvitanatsi kuoneka shuma yazvo nekuti uyo wakumira ari kuti abereka akuchiona nyora dziya foshua dzakaoneka pajerekerere wakadzionepi ndakambobatwa ndimbuya mbuya wakubata-bata kwawakaita hatisi kwavapomedzera kuti wakanga wari wrong kwete ba nekuti dambudziko rakanga riripo remukaka iroro rakabatwa asi nyaya yekufamba nemwana wemunhu wabereki wacho wasikazi mangwana akazoti mwana wedu une izvi munoti chii. Right, ile dangu bundo wangu pakuti sekuti takagoti wakatizira ini pamwiri zvinoda kutadzangu zwisisa. Saka pakatizira ini pamwiri painga ari kumba kwacho wanga asikabudi here mukaka. Right. Kana kuti wakazobuda mukaka akwa kureya. Right. Taurai wemi pamusoro iyi. Nyaya iga inyaya katopera kare. Nyaya iri kutaurwa pano ngeagadzika mbuya stole. Nyaya agadzika mbuya stole ngekuzi makatemera mwana nyora. But chokwadi nganga nemaprofiti takutaura riu chokwadi. Chokwadi kuti as long mwana akaramba kuyamwa panoda kurerwa. Mwana mukadzi akabuda mukaka aine nhumbu panotoda kurera. So pane nyaya kuti muprofiti aonoti nemhepoo ndokuona nyora anhu etodotaura nachokwadi. Hakuna munhu anotemwa nyora dzeuroi dzeuhure dzekutadza kupinda mumba dzekudini masikati machena. Unotemwa usiku asi chinoitika munhu unoparwa masikati machena nemuprofiti. Kutemwa munotemwerwa usiku takarara mumadzikirira. Tarapa vanhu vakawanda tinotaura chokwadi. Chinoita unotemwa nyora usikatozvizii. Unoroiwa zvakafanira kuti munhu anoroiwa. But kana aroiwa asi unozoombonorwa masikati machena. Ininda ndobvuka kuti mwanangu asina ari kumba kwedu kuaine nhumbu wanga asikabudi mukaka apinda musha makure kuti giji nhasi watanga kubude mukaka nyora ndakatodziradzwa iri muso chipiri wakachema wanya masatande chipiri nyora dzachitori fresh mwanangu wanga asina nyora waka pano zvakaita nemwana wangu imi maoni nifanga matengwa makapu wemarengero kweselba mwanangu wanga asina nyora mazizwa daindaida kumamisa marufe ndakamumamiso apa zvaindita pa asi mwanangu wakapiwa wakachererwa nyora headman tondanyaya zvakanaka musadai mwanangu wakachererwa nyora ini ndati mbuya mbuya story mbuya story murapi zveshuwa asi vanhu vakaenda kumune mwanangu mbuya story ndimbuya kureya Mwana zvakabvukuka kungane mwedziringa 3 months wanga sikabudi mukaka kunda kuenda makuru yako takabuda mukaka kwato mwana wako chise nyora iwe yo sangairano zvamisi kwako kutakana nemo mori yoke mori kanyarare kanyarare imwani sedza kuti ndimwe ndatanga kutongadai mukadoshamisira mberi kwa unogona kuzoshamisira kwa muri kubva makusenesa handifungi kuti pane mwambona nehunhu wakaita sehumuri kuita ho kushata kwenyaya kunaka kwenyaya ngainake tiri mune zvakanaka haisusu hatitsvagi nyaya ndimune akatiri tinoda kuti tirai kuti titsvage kuti nyaya inofamba se kuti pinde pachena saka mukanga mwakutonongedza kuti mwakati ndokumamisa mwakati yo sanga watengwa mwakadai handifungi kuti munowirirana nendari muno ngatishandisei wedri kurespectana ndataura kuti nini nyaya dzenyora kwangu angotaura kwetakuita kana musiri kuwirirana panyaya dzenyora imi mati mwakatemerwa wakatemerwa nyora dzekuti asaende kororwa ameno maistole kuti wakanga ari kuchiyeika kuti wanga ari kupiei pamuri zvendaa kuita ndoda kuti mukliye maistole mukliye uyo mavhenu uyo ndoda kuti mutsvage munditsvagirawo 20 yetransport kuenda kwamambo mubata ma $25 kuenda kwamambo musi wa 23 nyanye ndoisiya mumaoko mamambo mofamba mochenesa maistore kana kuti vanobatwa nemhosva yavo. Mapazwi ari pendataura pane usina kugutsikana napo here pendataura hapanzwa maistora muduchendeswa here inini ndiri kurwadziwa ishe
Muri dawa chenye swaga. Toda kuchenye swaga. Nekuti awa nuari kutora wa. Nda zara nika. Yes. Good. Yes. Ene nchira pa wa. Mapana zina miti. Dopunga iwa wa wa kundi tora. Akula eron wa ifona au chini tinora. Naka naka. Naka naka. Muna kufanya wa. Dino tota. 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 Yes. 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 Yes